President Nelson Chamisa anozikanwa kuti aiwa ndiye mutungamiriri wemain opposition aiwa yemandorokwati chaicho munyika yeZimbabwe. Panguva ine achiataka aiwa the regime, the ruling party ZANU-PF, aiwa nevakomana vayo vanozikanwa kunzi aiwa they are misusing mapulpits, vachienda kumachechi vachinotena aiwa mashrines kana masecret places vachinombaita mapolitical rallies. Sambera mashoko obuda panguva ino Nelson Chamisa achiti speak truth to power. Panguva ino achiataka the regime. Ndo paya panoti subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa vaendewa Nelson Chamisa mudanyira achiti stop these pastors for this or that politician business. Don't defile the pulpit. Let there be pastors for Jesus Christ only. Preaching truth, peace, love and life. Preach the true gospel. The church must never be in the pockets of politicians. The church must be a prophetic voice and watchtower, being incorruptible, not bribable. The body of Christ must not pivot on contaminated personnel gain or corrupted prosperity. Let the church speak truth to power. Isaiah 56:9-12. Blessed Sabbath Nelson Chamisa. Mashoko anatoka na Nelson Chamisa panguva ine achiataka aiwa obvious anenge achiataka vakomana ve the ruling party ZANU-PF achiti aiwa why are you misusing mapulpits. Panguva ine kunozikanwa kunzi aiwa masupporters kana maagents at the ruling party ZANU-PF vanozikanwa vanoenda kumachechi anongozikanwa nevanhu akasiyana siyana nemamwe ari popular, vanoenda vachinoconvinza nemamwe mareligious leaders kuti agoya achigotenewa from prophets kuva mapoliticians. Panguva ino ari kuya panguva ino achivaslama achivaudza chokwadi kuti no, you must stop all those practices. Imbotodzai mafunguro enyu moti kudai pamusoro pemashoko abva kuna main opposition leader wenyika yeZimbabwe. Panguva ino vanhu pavari kutarisira kuti Nelson Chamisa ava kudzoka manje muround, ava kudzoka manje muactive politics. Mina kumese kushemeri mudza mafunguro enyu, subscribe or like, check on the bell icon.